vaigara mwana wayo achisangana naamai vastepmother. Patisina kutozvinzwisa kuti mai vastepmother vaigarawo here pamwana wavo pamukoshano wababa vake kana kuti vaipota vachisangana. Okay. But stepmother vaigara mai vastepmother vanove Mbuya vaigara vakaudza muzukuru mwanasikana wayo kuti ndiri kuona wana nayo yako iyoyo usingaroori zvakanaka kana kuti utadza kuroorwa. But aisaziva kuti zviri kureva chikonzero mwana mudi ari muno muHarare. Dambudziko nderekuti paigara na stepmother. Yes. Aisangana na gogo amai va stepmother. Ndivo vaimuudza kuti iwewe. Yes. Uchaita problemu mukuroorwa kwako. Pakaroorwa hana kutora nguva murume achibva shaika nematambudziko achibva adzoka pamba mukutsvaga vekufara navo. Wese wasangana naye aite 3 days anongonzwa kuti kwanza angoti musoro nengati mudaiso. Vamwe vacho vari kutaura 18 ava ndo vaanoziva vaakatamba navo zvokuti vakangoenda. Ari kuti nhamba yangu inogona kudarika ipapo asi nhamba yandiri kuziva izvezvi ine vanhu vapinda pasi nokuda kwangu 18. Saka mushure mokuona kuti ane dambudziko pari akasangana nemurume iye ari kufa, iye pane here zvaakamboita? Ane zvaari kuzama pakuchiri nokuteerana kuti audze baba vake zviri kunetsa because munhu waari kuona nekurota ndaamai vamai vemukadzi wababa vake vake mai havachisiko apa, right? So ari kuti ndiudze baba inini ndogona kugenda kutokanganisa imba yaamai vangu yababa vangu nemukadzi wavo. Yes. Saka inini pachangu ndiri kuzama kana pane vanhu vanogona kundibatsira ndibatsirei. Ndiri mukadzi akanaka sikasoreki ende ndikadarika nepane varume vachona vanotoda kutonzwa kuti vanotondidawo ende inini kana zvandibada ndiri kuda murume ndinotonzoda murume ndotozva kuti utori mweya wekutouraya vanhu nekuti kana ndida kutoda murume ende varume kana ndadaka pavari havarege kutaura neni. Makamuona here mudzimai uyu? Baba pati mukadzi muchitaura nemhuri yeZimbabwe akaita sei? Right. Mukadzi wandingataura kuti inini andimuisi pavakadzi vekuti mudhafu kana kuti mutete. Right. Ari pakati nepakati. Ari mutsvuku, mukadzi mutsvuku chayo. Kwete zviya zvekuti kwanzi ndinombowedzera zvemafuta zvekuwedzera zvacho. Aiwa mukadzi akwana. Anoti akishoti heya yake. Iye pachake hana kumbofamba here kwavabatsire kuti anzwe kuti chii chiri kukonzeresa. Ari kutofamba ende ari kutosangana nezvakagara atoudzwa kunzi anditi wakaudzwa zvakati. So munhu uyu aitaura newe ndiye akasiya aita zvinhu izvi. But dambudziko ripo manje ndiri kuti akaita sei? Akafa. But mese mari kunzi takubatsira manje. Ende imwe nhamba yekufa kwevamwe vanewe inhamba yekuda kuzama kuona kuti zvandakanzi ndabatsirwa zvaitere. But paakanzi abatsirwa ari kuti ndakauraya. Yeah. Baba Isabel, Ababati. Hana here hama dzaakakwanisa kutaurira dambudziko rake iri. Ari kuti inini kunyangwe ndakaudza hama. Ndikadziudza hama idzi. Shoko rinofanira kutodzoka back kuna baba. Kuti ndo zviri kutaura mwana. Ende richasvika kuna mai nene vacho. Nhamo dzangu nematambudziko kunyangwe chikaranga changu. Ndo pamba kuti pandodzoka udzwa polisi ndibatsirwa. But yadzoka ichitema kuti mumusoro mababa vangu ivavo. Dai dziri dzimwe nyaya dzisina nyaya iri kusanganisira iyi. Ndekwanisa kuzvitaura. Ndinopadzoka sei pamba apa amai vanenge vachiti uri kupa mamai vangu uroyi apo vakafa. Yes. Ivo gogo pavari kudzoka vachitaura nemwanasikana uyu vari kutaura vachiti ivo nhamba yevarume vanofanira kuuraya haisati yakwana. Pane here nhamba iri kutaura nagogo kuti inofanira kusvika pakati? Havasi kutaura nhamba. Vari kungoti nhamba yangu haisati yakwana. Hey! Nhasi anenge ari pachirongwa natete kuda achizvitaurira ega. So mukutaura kuzama kutanga nyaya iyi nekuzouya pachirongwa chatete kuda kuzama kuti ndiye anenge akwanisa kubatsira munhu uyu ari kutsvaga rubatsiro. But dambudziko racho manje test run yacho yekuti mota kana yagadzirwa road test kuti kana yagadzirwa poison haitesti nerurimi. Yes. Anosara achiudza vamwe kuti no inouraya kana ndaiuraye ndevamwewo kana uchite apa. Tichaziva sei kuti mwana uyu aporeswa abatsirwa ndiani achaenda kuno? Yeah. Sorry Zimbabwe, but muri kuona kakuti mamiriro yaleta zvinhu zvacho. Manje ari kuponi? Muno muHarare. Hey.
0713 938 538 0713 938 538. Ndiri kuona maziso ari kuya pa WhatsApp platform, ma-emoji emaziso ari kuchucha misozi, wantu ari kulira. Honorable Charles Mufari baba mumu magonatani. Icho chemuharare icho kutaura chokwadi kunyanya kune vana mama kana masvika panguva yekuti zvemba zvaramba edzai kuenda kwamunoenda nevana, nokuti tarisai dambudziko rakaiswa pamwana akasiwa neumwe amai, endi zvinosiririsa mufunge. Ndimutsoka mai makoni, Kennedy Mangenda, Victor Katiyo, Robert Veremu, Israel Tembo, Prominent Mandombo, Desire Chigwededza, Moses Mabande, Miriam Charovedza, Prince Muningiwa, Rufaro Kamanura, Kelvin Joao, Regai Samuro Gwaya, Elias Arumando, Prince Peter Zulu, tichaona Kambua, tichaona Makwerere, ndinozi the Radio Inspector Shekman Matono pa Cranboni. Ya, pakaipa. Baba havana kukanganisa kutora mwana wavo kugara nemwana. Anditi chokwadi. Iwo step mother havana kumboshungurudza mwana. Anoshungurudza mwana. Hey, gogo ava vaigara pamba apa kana kuti vaipota vachishanya. No, gogo vanofanira kuita zvokushanya. Asi vanouya pavanoda kumwana wavo. Ndipo pavasangana nemusikana vachimudza mashuku kuti ndiri kuona wanano yako. Andisinyatsonzwisisa. Yes. Ndingakuti zvakakwana chezo muri yeZimbabwe munyatsonzwisisa mukadzi uyu akutaura ega iye. Nasi manero. Icho chemuharare ndashaya zvekutaura. Ndinonzi T1 pakuwadzana extension. Ndiani achabvuma kana panzi mudzimai uyu abatsirwa kuti aende kunoona kuti chokwadi kubatsirwa kwaitwa zvaita here? Nopeti chabeta watumira message but ari kulira. Ndiri kuona misozi iri kuburaka ma-emoji akulira. 0713 938 538. Hey, mukadzi uyo ngakasire kubatsirwa kana kuiswa pendi tsvuku kufesi kuti timuzive, nokuti anotipedza. Please nachema zvangu. Gogo vari kukonzeresa kudaro, namba yavo yakwana. Ngavachirega kudaro, ndapota ndimutsirewo katina Shegotora, Rufaro Kamanura, Shekman Matono, Israel Tembo, Prince Muningiwa, Laki Makanjera, Miriam Charovedza, Victor Katiyo, Robert Veremu, Esther Kanengoni, Tawanda Takunda Mashiza, Desire Chigwededza, Peter Zulu, Innocent Manyoso, tichaona Makwerere, Kelvin Joao, Regai Samuro Gwaya, Alfred Mafrado Madai kufamba, Elias Arumando, Silas Kamutimbe, ndinonzi Nobel. Ari muguti arara akaenda kwaari kuenda. Akaenda kupi neku ubatsira iyo. Atikati chi ndiana rozoda. Zvakaoma kanyemba na Bhozho. Tinopera. Blessing kobulawayo pa Rose Kembi. Sure. Amuna amara. Endi varume vagara vari vashoma. Eitikwa gamba renyika kana ararama. Ndinonzi Ashmo Hove wegokwe 4 minutes past 11. Like zaniti bakakodyura mata. Ndiri kudzoka manje. Faith Makoni. Zvisikwa zvese. Ai. Papa. Aiwa. Ndiri kumbira wa president Mnangagwa.